Kwedu no madoka chereyo kwedu tadoka nadzo nhauka muzozuva ranyasi dzomakumi mairi noshanu mwedzi uno hwakurume ipapa hwamunangarwa hwaita kuita kubvondora manduwe kuita kubvondora ipapa mutungamiri ungari mutungamiri wemasoja Lieutenant General Ansire Munhamo Sanyatwe apindana nonhamo idi abisiwa kubva kutungamira mauto ese enyika kuitiwa gurukota rinoringa nezvemutambo idi hwi rekai tione kuti zvichapera sei. Wamwe wagototi ndiyo nyaya yakareketiwa noSunday Times echireketa kuti aiwa ipapa paari kubisiwa chiwenga ari kuda kutsvinyidziwa. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Idi rekai tirambe takandoringa. Mumiriri mukuru wedare reparamende agoti iye Benjamin Ganyiwa ari ndiye anga ari mukuru mumiriri mudare reparamende kugutu yokumabuda zuva gutu east ariwo bato ZANU-PF kwaye akadzingiwa kubato ZANU-PF achinzi ari kunyanya kuita kuketana kwevanhu. Rekai tione ipapa kuti zvichaperera papi. Adzingiwa kwakutonzi pakutoda kuti paitiwe sarudzo kuti waone kuti mbani achamutsiwa. Ticharamba zvedu takaringa tinenge chikunyepa imo ukuwo uyu wokutiza kudare dzimhosva uyu abatiwa uya ari kuzinyengerere aribe atadza kunyengerera vanhu kuti wareke kugomutengesa kuti ari papi. Kuno abatiwa iye gadhijeri wacho abatiwa wopo kare akabatiwa akabva anzi iwewe wakapuwa mari. Hwendo huno rekai tirambe takaringa zvedu kuona kwazvinoperera. Zvashamisa nyasi Tendai Biti achiburika achiteketa kuti wakomana ndikutonyara kuti ndakatsigira munangarwa ndikati Mugabe ngabve nekutoti aiwa munangarwa kwai aita kunyangariwa mhanduwe idi isu kunasai chaiyo. Rekai tione kuti wamwe wachareketa ndanani. Ipapa hapana Prince Dubeko Sibanda wagotoreketa wakati kwai inini ndiri kutotsigira Geza kuti ageze iyo wamunangarwa wabve pachigaro mhanduwe rekai tione heno kuti vari kufungidzira kuti chiwenga akapinda wanoboya chinhu chere. Heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvienano papi chaipo. #No to 2030 ipapa bazi noringano zvofundo yowapwerera tovhundutsa vanhu uri kureketa iro kutoti wabereki vanofanira kupa wapwere dhora ribodzi kudunhu roMidlands kuitira kuti vakone kugonotengawo mazambia anechekuita nozuva rokusununguka kwenyika. Mhanduwe idi hwi tati ndazviona paini zvakadari. Rekai tigoramba zvedu takaringa kuti zvinopera mushe chere kana kuti zvinoreka kupera mushe. Kwaizvozvi idzo mhembero dzacho dzichaitiwa kune mbudziya kunova kutoti nembudziya dzacho rekai tione kuti zvinodini. Mhanduwe idi hwi tati tazviona zvakadari izvi dai hawe wachimbidza kuti takanura patimire pakanyangariwa. Wamunangarwa wanga wari kufara wachireketa kuti aiwa Kitsi Coventry achaita kuti nyika idade nokutungamira kwache kuIOC. Rekai tirambe takaringa kuti ndizvo chere zvichaitika kana kuti kwete tinenge tichindokunyepa him. Uku gurukota rinoringano nozvomagetsi kwaina July moyo makambani makuru yanga azvivakire gani magwenya avo magetsi wareka kugotinetsa isusu tiri kudaba zvokunetsiwa. Idi kanyika kedu kanoita kunakidza nokuhwadza mhanduwe. Rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvichapera papi zvichasvika papi. Zvino zvatokunyepa inokuratidzai pachena kuti waribe kana shungu yekuti vanhadzirise kuti magetsi akwane nyika yese. Idi hwi ipapa tiri kuramba tichitenda dare guru munyika nyasi rapa mutongo waro rikati kuno Braden Country School waChina wari kuchera makwari ikweyo ngawamire zvokuchera makwari zvavari kuita izvozvo. Tikati euka mumakona maita tuzvinu. Rekai tione kuti zvichasvika papi
kuti wachazviterekera chere heno wabiyeduka wanonga wakatsikana nowakuru kuno kana wakatsikana nowakuru wanobvunziwa ba rekaiti zvione kuti zvinosvika papi. Wozimche wanoringano zvofundo dzopamusoro wari kureketayo kutoti vanhu vari kuramba vachindoreketa kuti kwai ndiri dhokota, kwai ndiri dhokota, kwai ndiri dhokota, iyo waribe kusenza kuti wawane madhokotereti acho. Kwai hokoyo tichakona kana kusungisai kana tikaona muri kuramba muchienderera. Rekai tione kuti vanozvikuona chere kana kuti kundoreketawo manyatsambuka mwamo. Kambani yoKassava iri kambani yaStrive Masiyiwa kwai yagobatana noNVIDIA. Haiwa kwai wada kuti wawake muzindayo AI muAfrica, kuSouth Africa, kuIjipita, kuKenya nokuNigeria. Hehe, haidi afunga kunota. Ipapa mabhirioni masvino ari kutopinda imomo. Rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoperera papi. Uku tikaringadzo mutambo Zimbabwe Maoria atirwadza atadza kujawo chikwata choNigeria changa chakadhakiwa pakutamba. Kuno zvareketa kuti tikuramba takandosunga muhwema ndiwe gurupu racho rinoita kuhwadza kana kuti tifungidzire kuti tichakienda. Aiwa ba kwakutokangamwa pai. Rekai zvedu tirambe takaringa. Izvezvo pokare kwai waZimbabwe wanosvika 190 798 pachirungu wakapinda mukumhanya mhanyo wakarepetsa wo2 Oceans uchaitiwa kuCape Town panopera Sondo rikuteera rino. Rekai tigoramba zvedu takaringa kwazvinoenda. Tikaringadzo pasi rese kuSouth Africa gurukota rinoringana zveutano ikweyo ragoti ndachinja pfungwa kwai zvanandareketa kuti kureke kugotengesiwa vanhu wachitenga zvokudya zvinombanje aiwa achitengesa henyu dhakiwai muite zvokudando. Rekai tione ipapa. Namibia yaroyewa manja novazhinji yati yokubva zuva rokutanda rimwedzi uri kuuya. WaAmerica wakufanira kuti watitewo kuisa mapepa okuti wapuwe visa manduwe kunyika kuti wauye kunyika yoNamibia. Tikuramba chizvitenda izvozvo. Dai zvatoenderera mberi koka tisu tirikudawo kakure kuti tiitewo tisimudzewo homwe yedu yomari somusimudziro wavanoita iyo. Kundowanyepa kuti aiwa visa rokwedu $300 haiwa wanobva waita wachiuya wanotorega ba wanouya mhanduwe. Ukunoku kando kuno mhuka dzomusango nozvese zvinoita kunakidza kana tikada kuzotodzika aiwa vanobva waita kufara. Kunorekai tione kuti zvichasvika papi asi tikuringira kuti zviunze mari refu chaiyo. Nyika yoBurundi mutungamiri wayo Ndayishimiye agororeketa kutoti kuRwanda wari kuda kuti wauye nomasoja munyika medu kuno takanhadzirira isusu tinorwa takasiyana nevanhu vokuCongo nekuti vokuCongo haiwa paribe zvavanoita. Rekai tione ipapa kumhanduwe kuti zvinosvika papi chaipo. Tinenge takaringa hedu tichikunyepai. Ukuwo kambani yoVorovhoro mhanduwe yagoti iri kuburitsa rinonzi gonyeti rinokwanisa kuitekaira makiromita 500 riri romagetsi rachajiwa kabodzi. Hino kuti chokwadi chere kana kuti rinosimba sei ticharamba zvedu takaringa. Kambani yoEthiopia Airways yaita kubvumirana noAfrican Development Bank kuti wachapuwa mabhirioni 9 anozvuru mamirioni 7.8 billion US pachirungu kuti kuwakiwe nhandare itsva yondege. Ndokukona uku ndokuita kuti zvinukuwabi yedu. Kambani yoBYD yaroyewa manja pokare kwaindo yapfuura kambani yoTesla pakutengesa motika dzomagetsi. Kuramba chiroera manja ipapo. Joseph Blatter pokare naMichel Platini kwaiwanza aiwaba mukavatsvakira mhosva waribe mhosva awa kochipiri kudare. Zvavo wabi yedu. Rekai tirambe tichiona kuti zvichaperera papi chaipo. Asi kwanyasi tagumira pano ndini wenyu mhanduwe onhau.